DJ Amy. Champagne. Sangani. Willa. Saka. Yes, we not take poison. You take a go gango. Oxygen. Zino to one year got diri musango. Avanti mambo. Bekuti vargu. Chikapa katonzi vaka kutemba tu. Saka chineke. Awuze angiseke. Tam sandi meche kunge. Diritsi varasekwa. Saka kamji down ona kuti nini. Andi diswe kutendere one disi boterekwa. Imi. Atinyepe. Tichete. Manyani zikepe. Kwete kepe. But tumanya ne keps. Kepe. Tichiti ngati to ite kuti vashepe. Vazive kuti susu atinete. Namba tiri takamira munzira jedu chete. Tichiti tinomira nechokwadi. Musa miswe nemapete. Kana nevanhu vanenge vachida kuti vatisvorere mangwana. Vati underrate. Vachifunga kuti tinga nete isusu kuneta. Kusvika pakuti pete kete kuti susu terive kete tirepeshe. Titoziva kuti ava ndo vanhu vanozoda kunosvibisa nzvimbo inonzi epe kuchinzi eperepe kune vanhu vasingameche kunzi kune vanhu vasingakete vekuti chavanoketa chitekete vasingafe vakarobha vana vekukreshi kana kuenda nepfuti kuchechi nyangwe nyaya yakange iri freshi asi zvezvo zvekuti veda kumbira vanhu keshi kwete kuti vangaite mechi rekuti ndinganzborisi they will come and search. We make one strong team toziva this team saka vanochinzwa imba kuti ndiri killer voti but killer is an instrumental killer. Rhythm ndo ranotsika mapasi ndo riregedzera zidhina nekuti kwandiri hazvina kusiyana nekuti imwe yayetsvina mire ndikudze ndinenge ndichiklina iprocess ndosehundo kana yakuita kutoni madhimoni handidi kuzoona munhu anokuira masamoni because ndinoziva kuti jaja vari kutoziva ndisu takatungamirira iyoyo fosi isingarani losi of course tikutaura zvekutingirozi ndidzo dzinoti dzinotomirira kutumwa najesu kwete imimi muchagara makazarira kumashure ndichiita kunge besu vanhu vakaita sesu vanobvuma kuti mwari ijesu asingasiyani nesu nyangwe zvikanzi matara kuita uya mpechupechu kuita mfetufetu kana kuda kutozviita kuti mimi munomisa simba rajaja imi musazozvijaja